Bodyguard we-PhD waProfet Walter Magaya anonzi Tapiwa Felix Chikondo akasungwawo pamwe chete naMagaya nemhosva yekurwisa mapurisa panguva yekusungwa kwaMagaya musi weSaturday. Magaya ari kupomerwa mhosva yekubata chibharo vakadzi vakawanda neyefraudi. Vese vari vaviri vamiswa nhasi mudare vakasungwa pamwe chete. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Update panyaya yaWalter Magaya. Mutungamiri wePhD Ministries vaWalter Magaya nhasi vasvika kuHarare Magistrate Court mushure mekusungwa kwavo nemusi wemugovera vachipomerwa mhosva dzakawanda dzekubata chibharo nefraud. Ruzivo rwemhosva dzavari kupomerwa harusati rwaburitswa pachena, asi kuendeswa kwavo kumatare edzimhosva kwakwezva veruzhinji nevezvenhau. Zvinonzi bodyguard waMagaya anonzi Tapiwa Felix Chikondo akasungwa pamwe chete naye mushure mekurova mapurisa panguva yekusungwa kwaMagaya musi wemugovera 1 November, uye vese vaonekwa nhasi mudare reHarare Magistrates Court. National Prosecuting Authority inoti Tapiwa Chikondo akaita hasha apo mapurisa aizama kurwisa Magaya vachida kumusunga kumahofisi ake ekuWaterfalls, zvinova zvakaita kuti Tapiwa naMagaya vabatane vachirova mapurisa. Mhuri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu panhau idzi dzekwaMagaya.